Dzebonde naTete M2K. Ndadzoka zvekare pano paChibanda Media ndichikupakurirai dzepabonde handitya. Saka kana uri pane vanyarikani kana uri pane vana vadiki, sudurukai uone zvako uri wega kana kuti uone nemudiwa wako. Nhasi ndauya neimwe nyaya. Ndichikuti ndikuudzei kuti bonde rinombonyatsoitirwa pai. Handiti bonde rinoitirwa pai. Bonde rinoitirwa pese pese. Handiti so long pasingakukuvadzei chete. Bonde unokwanisa kuitira bonde renyu pamubhedha. Pamubhedha pane maadvantages akawandisa kuitira bonde handitya. Vazhinji vedu ndo patinonyanya kuitira bonde pamubhedha. Asi bonde rekuramba uchiitira panzvimbo 1 rinopedzisira rakunge risiri kunakidza so. Saka bonde rinoda kuita uchichinja chinja handitya. Ukambopinda mutabhu kana muchigeza paya mutabhu imomo munotoita bonde renyu mukatopedza muri handitya mobva matogeza zvenyu matochena motobuda naika. Pasi chaipo pasi pafloor apa panoitwa chii? Panoitwa bonde. Asiwo kana muchiitira bonde pasi, avoidai kuisa zvinhu zvinotsvedza handiti. Nekuti ndo paya pamunotoita end up madhumira kumadziro asi matanga muri pakati handiti. Mopedzisira makwira kusvika manoti kumadziro ndi. Saka kana muchiona muchiitirawo bonde renyu pasi, munoisawo zvimakapeti, zvimarafu kapeti zviya zvekuti hazvitsvedzi handiti, kana mumba mune matiles kana kuti muine floor handitya. Saka bonde harina parinonzi hariitirwi. Even pawardrobe chaipo bonde rinotoitwa pawardrobe chaipo. Kutobatirira wardrobe bonde rikatoitwa rikaita sei? Rikapera. Saka musati bonde rinongoitwa pamubhedha chete. Aiwa. Pese pese panoitwa bonde. So long musingaonekwe nevanhu, so long muri mumba menyu, so long pasingakukuvadzei handitya. Musazoti Tete M2K vati tiitire bonde musango. Handina kudaro. Ndatiitirai bonde pamusingaonekwi nevanhu, pamusingakuvari, pamunofila kunzwa kuti bonde redu riri kutinakidza handiti. Asi ndati hapasi pamubhedha chete panoitwa bonde. Mutabhu munotoitwa bonde, mutoilet imomo, mubathroom munoitwa bonde handiti. Pasi pafloor apa panoitwa bonde. Pamubhedha pacho panoitwa bonde. Kubatirira ingava stove yako chaiyo unotoita bonde munhu ukapedza handiti. Saka bonde rinoitwa nzvimbo dzakawanda. Saka ngatifarirei kuita bonde tichichinja pekuriitira handiti. Rinobva ranakidza. Kwete kuramba tichingoti pamubhedha pachona ingori one style. Bonde rinoda kuchinja nzvimbo dzekuitira handiti. Saka vasukuru vangu, moona content iyi muri kure nevanyarikani pamwe chete nevana handitya.